Tinokuchingamidzai pano Sly Media TV. Apo nhasi unopatashanya kumusha mukuru wechitungwiza kuUnity M. Ndina mama vangu vandakagara navo pano. Mama makadi? Tiripe mwangadiwo. Zita renyu munetwani? Ndetwa Gamuchirai Bakali. Mama vandakagara navo panguva ino yanhasi. Vanewo dambudziko ravo. Asi tichavapa mukana uno kuti vatsanangurire zvizere kubva pazvakatangira kusvika panguva ino yatiri. Mama, ndinokupai nguva ino kuti mutsanangure dambudziko zvakubva pakutanga kubva panguva ino yatiri nanhasi. Dambudziko riripo rakaitika nderekuti pandakazvara mwana anga akatosimba. Paakazoti pakazoita 3 months ndo paakazotanga kungopera miri, ndobva ndaenda kuchipatara ndobva wataurawo kuti ane cerebral palsy, ndobva wati oenda kufiziyo. Pakazosvikawo vatatombogara chiti pamwe mwana anita anopika, ndobva svika ku1 mwana haasi kuchinja, 2 years mwana haasi kuchinja. Chitombofambawo kuenda kumachechi vachingotaurawo zvakasiyana siyana kusvika pa4 years dzave nadzo izvezvi. Ane 4 years izvezvi, haana kana chaanoita, achiri angangoitawo zvangori zvangakari, achiri ane bhodhi diki. Antonge mwana mucheche, chinhu zvaanogona kuita anongonzwa chete, kuona haoni, kubata chinhu abate, kufamba afambe, kutaura ataure. Ndo zviri pane mwana. Kumachechi ndofamba naye, vanenge vachingoti akagadzirwa, saka handichanyatsoziva kuti ndodii. Pandakamuzvara pachipapo ndakataramba akanga akasimba pandakamuzvara, saka akazotanga kuchinja ine 3 months. Paakatanga kuchinja ine 3 months ndobva takazosiyana nababa wemwana wacho. Patikasiyana ndobva ndauya nchigaramba kwedu. Pandakauya nchigaramba kwedu ndogara nemasista angu andogara nawo, ndo vanenge vachibatsira nawo kutsvaga chikafu, chichichi ande nchidawo rubatsiro rwechikafu. Ndambofunga kuti nditsvagirwe kumeendesa kuhome, ndotsvaga basa rekuti ndiende kubasa. Kana zvazoita ndomutora, ndakuita zvebhizinesi ndamutora, ndamboenda kubasa. Ndimbokudzosai kumashure mbichana. Mati pamakamuzvara haana kuchema. Makamubereka mugore ripi, ende iye zvino ane makore mangani? Ndakamuzvara musi wa27 June 2018, ane 4 years. Mambotaura imi muchiti makamboenda kuchipatara uko kwamaimbogara naye kwemawiki akati 1 day. Madhokta paiti akaremara, vakati akaremara akanyatsoita sei? Vanoexplaina vachiti chirwere chipi chakonzeresa kuti mwana aite zvakadai so? Vanongoti ane cerebral palsy, saka hakure, hapana chaanoita, haafambe, hagare, hataure, hapana chaanoita. Saka ivo vacho ndakatombonzi ndimboenda
hospital vanhu vakaona kuti ndimboenda hospital pamwe unoita se unoona madoctors anonyatsoziva note kuchitungisa kwachona. Pane vamwe doctor wangongonditi watongomakawo praise noti vaingoti ndikangouya ibva watanga kundidzinga mwana achiri kurwara. Ndaenda neproblem yengozvimba achiserera achiserera, saka vakabva vandiburitsa praise achiri akazvimba vachinditi maipraise kana shuga yapera kumba kwenyu ndopamunouya munomu ava mwana achirwara. Ndopobuda kwandikazoita naye. Ndabuda ndakaadmitwa musi wa 16 September ndikabudiswa musi wa 29 September. Ana mutombobva unoadmitwa musi wa 16 August ndabudiswa musi wa 3 September. Ndobuda kwandikazoita nemuchipatara. Kuzvimba uku kwaita aizvimba vapai? Aizvimba makumbo nemaoko nefesi. Achingozvimba achiserera achizvimba ndichingonyorwa mushonga. Mari ndaitosvika pakuburitswa ndisina vanhu anonditengerawo mushonga, ndisina mari yekutenga mushonga. Mataura izvo kuti makasiyana nababa vemwana, makasiyana muchinge zvanga zvafamba sei? Manga matobara mwana here oro manga musati mabara mwana? Ndatozvara mwana patikasiyana nababa vemwana. Mwana anga ane 3 months paakatanga kuchinja kupereseka kupera miri patikatanga kuramba. Saka izvi zvingava zvikonzero zvakaita kuti baba vaoneke muchisiyana. Ende ivo sekutaura kwavakaita vakati ivo ndiyo reason here yavari kubva pamba? Tavangotanga kungonetsana ndobva vatongoti vakutanga kutaura kuti mwana hasi wedu aifurirwa pamba pavaigara panogara mauri. Kuna vaigara kuelo kuna first ndokwaanotogara kuelo ikoko. Saka aifurirwawo nevamwe shamwa dzake dzaimufurira achifurirwa kunzi uyu mwana uyu hasi wako, uchiniswa mwana asiri wako. Ndozvavaita. Naidzo hama dzababawo ndo matauriro adzaitawo? Pana munin'ina wamwene wangu ndiye aitaura izvozvo. Vanga singandida achinita rafu achingoti achitsvagira baba uyu musikana achiti uyu ndiye musikana wake uchichi. Ko hama dzenyuwo dzakati mushure mekunge izvi zvaitika? Masisters andopa akauya achinditora achiti tinogara kumba pane kuti ungoswera uchingorohwa. Noti pandaiva nenhumbu munhu aingoti akauya undirova achiita zvaanoda pandiri. Saka nasisi wangu akabva auya achinditora achiti uya tigare kumba zvitori nani. Ndokuzoya kwandakaita. Patakumbodzokerawo futi kumashure, makaendawo kumachechi muchibatsirwa. Mukubatsirwa kwamaita kumachechi zvaimboratidzira here kuti pane change iri kuitika pamwana? Hapana change noti ndaigona kuenda kana kumasowe zvaingonziwo pane zvaakadyiswa here, zvakadyiswa pane mushonga wake, mushonga wainawo mudumbu. Saka wakabva wanditi ndiri kuda mari yake $25 yekuti tirape mwana uyu. Saka handisina mari ndokutoregera kwandakaita kuende. Zvakaoma. Saka izvezvi manga muchigara nani pare zvino? Ndogara nesister yangu, cousin sister yangu, mwana wemai vake namai vangu ngumanimina, but family yekwamamwe wedu yese yakafa, hatina hama. Tinongogara tingori 3, mumwe wacho ari kumurume kuruwa, tingori 3 pano. Apa tiri 2. Family yekwamamwe wedu yakafa yese, hatina anhu anonawo, tinongozvirina tega, indoitirawo vanhu majuti
ndozvandingongone kunocherera vanhu mvura. Saka pari zvinhu zvapana kana ndikumbocherera mvura kana kuitira juti. Nde ape mashoko amungada kuudza kumhuri yeZimbabwe ingadai ichikuonai pane dzino nguva? Inini mhuri yeZimbabwe makateerera, ndinodawo rubatsiro rwekuti mwana wangu apore, nerubatsiro rwechikafu, nekutengawo mishonga yemwana. Ndakandiende nemwana kuHarare, handina kana mari yekuenda yemabhiuzi kana mari yekuenda yekombi. Saka ndikutsvagawo rubatsiro. Ndakaudzwa chikafu chaanodya chakasiyana nevamwe. Akanzi anofanirwa kutengerwa nani, handina mari. Nechikafu chimwewo sana mapotatoes, zvingori liquid zvengodzi anofanira kudya. Anodya chikafu chakasiyana neisusu vakuru tinodya nevamwewo. Saka ndikutotsvagawo rubatsiro kubva kwamuri. Mushonga ndinongonzi nditenge mushonga, handina ana mari yacho kutengawo mushonga yake inonzi iri kudiwa. Pandikaenda naye kuchipatara kuchitumbisa hospital, akanzi atorwe ma-x-ray, akanzi atorwe chest x-ray nemaoko ese kuti vaone kuti maoko ainzi akatyoka. Saka akanzi anofanira kutorwa ma-x-ray ayo. Handinokwanisa kuonawo mari yekuti atorwe, yekubhadhara kuti atorwe ma-x-ray acho. Kandi kutsvagawo kana vanoonawo mabasa, vanondiudzawo kuti ndaona basa ndokushandira iwo. Kana pekugara chaipo, kana kuti ndodyerwo nemwana wanguwo ndichigara ndega, kana kuti tsvagirwo mari yebhizinesi, ndotanga kutengesawo nemwana, tanga kutengesawo svika zvaizoitawo. Vemachechi vakateererawo vemachechiwo, ndotsvakutotsvagawo rubatsiro kwamuri. Madhokta, ndotsvagawo rubatsiro kwamuriwo. Handisi nyatsoziva kuti mwana wangu chii chakaitika paari, saka ndonyatsotsvaga rubatsiro rwakatonyanyisa. Saka kune vakateerera vangada kukubatai vachikubatsirai, vanokubatai panhamba dzinoti chii? Namba dzangu dzinoti 0780 31 25 39. Tsokorodzai futi 0780 31 25 39. Right, mhuri yeZimbabwe tinovimba mazvinzwira. Dambudziko raMyPraise mariona. Kune vese vachada kuvabata, tinovimba namba dzavo vadzitaura. Inini ndinoitwa Zvikomborero Machirori. Musakanganwe kushare, kulaika peji redu Sly Media Productions, YouTube tiriko, Instagram tiriko. Tatenda.